Pamusoro imam ndauya nenyaya yakamhangarwa naMeki Kefania achimhangarira Nelson Patachi. Iyi inyaya yakanga yamhangarwa kudare kwavamurape ndokubva yazorisiwa kuya kudare kwamambo Chinamora. Ndokumbirawo Meki Kefania simudze ruoko rwerudyi kutedzera zvandakutaura mumashure. Ini Meki Kefania ndinopika pamberi pedare zvose zvandichataura ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Mwari ave mubatsiri wangu. Chisere ruoko basi. Ndokumbirawo Nelson Patachi simudza ruoko rwerudyi kutedzera zvandakutaura mumashure. Ini Nelson Patachi ndinopika pamberi pedare zvose zvandichataura ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Mwari ave mubatsiri wangu. Chisere ruoko basi. Ndakumbirawo Meki Kefania muzivisewo dare muchidimbu makagara iri pasi tasakisa kuti mumhangarire Nelson Patachi. Ndakatorerwawo gadheni rangu naNelson Patachi ari muneng'ena wangu. Muneng'ena wenyu Wangu. Nelson Patachi urikuti unoti chii nezvekutaura naMeki Kefania anzi wakatora gadheni rangu? Ina handina kutora gadheni rake. Sabhuku auya here? Sabhuku atamwana. Hamuna kutora gadheni rake? Handina kutora gadheni rake. Gadheni nderani? Nderangu. Nderenyu? Makaripiwa nani? Ndakaripiwa nababa namai. Baba namai? Kugadheni kuri kuitwei? Kugadheni ndaikanya zvidhina ala baba namai muna 90 tichikanya zvidhina zveteachers avakanga vasati vauya. Nzvimbo yatanga takapiwa tichite project yezvidhina, saka ndokuenda kwatakaita kumaskando avakanga vari kumusha kwavo namuromo. Saka takanya zvidhina zveteachers kamusika kari apo kuma 90, 91, 92, 93, 94 ndopatakazooti mire zvinhu zvanga zvaakurema. Saka taiti tikati nguva yaitorima avakanga vasati vapa. Indobva ndazosara nababa zvinhu zvanga zvakunetsa baba amiri yanga isete zvakanaka. Ndobva ndaakurima mugadheni nekukanya zvidhina. Ndobva ndakanya zvidhina 94 ndakapedza chikoro 90 paZimbabwe. Ndobva ndatenga project yangu yemafilmu ndakasati vamwe vangu makosi. Ndobva ndaenda kuMbari ndopandakanobvurawo matakishop angu avakanga vasati vapa. 96 ndichizoroora madzimai vangu ndo tichikanya zvidhina imomo nekurima avakanga vasati vapa nekuvaka imba 2 rooms. Mugadheniko? Ayo kundairima nekuita maproject avakanga vasati vapa. Zvadaro 97 to 8 ndo pakazouya ava maiguru ava vauya maiguru zveshuwawo vakandoona ndichitoshandisa ichi mugadheni imomo vakatokanya futi zvidhina imomo tikanya vachizokuvakisa imba yavo mugadheni imomo nzvimbo yacho yese posa matangokura ichi. Ndingade kuzova kuti pane zvinhu mugadheni mukuitwei? Ezvinezvi mugadheni hamuna china chikuitwa chiri kuitwa because inini mwana wangu ndiaishandisa musikana mukoma. Meki Kefania, paukuti watorerwa gadheni naNelson chii chanyatsoitika?
chakaitika ndechekuti 1993 ndakapuwa stand nevabereki. Stand yandakapuwa yakanzi idiki, taakukuwedzera negarden, because stand yatapa vamwe vana vese mastand ava akakura, yako iwewe idiki diki, saka taakukuwedzera stand yako tokupa negarden. Saka chakachizoitika manje ndechekuti mhuri yangu zveshuwa yakanga ichirima mugarden, ndikagoboresa mugarden. Matiri kutaura nezvavo. Ndichisenza ndiri paRusape, ndaiuya nemiti migamu ndichidyara mugarden, mupichisi ndikadyara mugarden, mhuri yangu ichirima mugarden. Saka chakachizoitika manje ndechekuti 2007 ndo pakarwara mwana wangu musikana. Mai vachibva vatakurana nemwana vachiuya kubasa kwandakanga ndiri. Pamba pakasara paine musikana wangu mukuru, ndiye akanga achichengeta pamba, achipedzisawo zvirimwa zvakanga zviri mugarden. Saka musikana wangu mudiki uyu akanga arwara, ndiinayo, ndakamboti donzei ndiinaye. 2018 ndo pakatorwa garden rangu naNedson Fatachi. Atora garden kudaro so akatengesera vanhu garden imo. Saka pastand pandinogara ari kundipusha futi iyo iri diki, ndosa zvazonyasondipa kuti nditi handisina pangu pacho pandingati ndo pangu, ndo zvakatipa kuti ndimhangare nyaya yekudai. Rakatengeswa, mutori nevamwe vanhu vakatengeserwa mugarden imo. Vakavaka. Mipuranga yangu itorimo, yatokura. Mune vanhu vangano vakatengeserwa mugarden? Ndakaona vanhu vairi, kusaiziva kuti pane vamwe here, but munofanira kuve mune vamwe. Zvinhu zvirimo mugarden zvizvi vakavaka zvinhu zvakaita sei? Pane dzimba dzinokwana kuita, pane 1 hayo yakaperawo, pane imwe yacho isati yapera, pane pamwe pari kuratidza kuti pakapwanywa imba futi mugarden imomo. Mupichisi wangu akatema, migamu yangu irimo. Saka mugarden hamucharimo? Hamusi kurimo, mungori nevanhu vakatotengeserwa imo. Mazita evanhu munavo here varimo? Kwete, handina kutora mazita avo. Nedson, hanzi mugarden wakatengesera vanhu, ichokwadi here? Pane pisi pane Rokasara. Imwe pisi ndoyamakatengesa? Kwakasara kwakakura sei? Akoma. Kuti kungaite mameters mangani width by length? Amene akaenda kunomeasure. Chizoda. Right. Iwo zvavari kutaura kuti vakapiwa padiki. Ava mukoma vakazouya vachigara uku. Nzvimbo panga pasisina. Dzimwe nzvimbo dzanga dzatopiwa mwana mukoma. Saka ava panga pasara pacho ipapo ndo pavakazoya vachiita se 2000 yavari kutaura. Zvavari kutaura kuti iwewe wambotaura makore kuma 90. aiwa kuya kwatakaita isu. Kuya kwatakaita. Wambotaura makore kuma 90. 91 zvidhina zvekutichers, zvidhina zvepamusika. 96 vandaroora, mukoma vanga vasipo. Mukoma wacho wakatora garden 2018. 2018. Sokurodzai mashoko amataura kuti garden rakatorwa. Garden rangu rakatorwa 2018 naNedson Fatachi. Zvaanga achitaura zvemakore ekumashure kuma 94, 96. Ndo nhema chaidzo dziri pachena sho mambo wangu. Dai kwangu kuti ndanga ndine bhuku randauya naro revanhu vandaishanda navo. Vanhu vari mugarden umo vakatengeserwa nani? Ndakavatengesera. Akakupa mvume yekutengesa ivo ndiani? Handana ngopindawo padambudziko mwana wangu anga arwara.
Kumatamsho pawina aungaraitadza kukupa mari yekurapisa mwana wako. Nguva iyoyo ndasiyana navo. Tinoudza vanhu vako vabve mugadheni imomo. Iwewe ndiwo unovadzorera mari yavo yavakavaka ipapo neyavakatenga, wovadzorera wobuda mugadheni imomo. Tikuwanana zvinoitwa rini zvinhu izvi? Ukutenda here kuti gadheni nderameki? Ayo gadheni nderavo. Gadheni nderavo. Iwo nemusikadzi waiwe une undururani machinambora iwo. Une undururani machinambora. Une nzvimbo ngani machinambora dzaunoti ndedzangu? Anzi mune nzvimbo ngani dzamunoti ndedzenyu? Uku takavaka kumaminda ana baba. Yakunonyemedzera kuti undandama zvenhema. Ndati une nzvimbo ngani dzaunoti ndedzako machinambora? Andane masitenda angu mairi. Ye? Ndane masitenda angu mairi. Ye zvinouri mangani? Ndinawo mairi. Ari kupi nekupi? Kumasvosve nekomungati. Gadheni ratutsvana zvaro riri kupi? Ndiko kumasvesve. Iwo unogara papi pane gadheni? Gadheni riri kuzasi kudhuze nekonamba. Mukoma wako wakavakira papi nekune gadheni? Pane mufamba. Takangoti mukoma ari apa ndiri apa gadheni riri kudhuze nekonamba. Iwo gadheni rako rimwe riri kupi? Ndiro richete, handina rimwe. Unoitei muupenyu iwo? Ndangoita zvekukanya zvidhina nekurima. Nekutengesa masitenzi? Ava nava itai kuti wasimudze dare tiende kunoita dare mumusha mavo pagadheni. Tikurukure tiripo pagadheni, tine vamwe vemumusha nemasabhuku aripo. Tinzwe nyaya iyi kuti yakamira sei. Nokuti iwo handivimbe newe. Asi ava Ndosaka ndakupa mukana wokuti regai ndiuye pamusha penyu tikurukure tiripo ipapo. Tichinzwa nevagari vemumusha nevamwe vakuru varimo. Hatingashaya vamwe vakuru varimo. Nokuti pari zvino mukoma wako mukuru kwauri. Tine vamwe vezera remukoma wako varipo. Nevamwewo vehukama varipo nasabhuku nedare rake varipo. Toda kuti tikurukure tese tiripo ipapo. Urege uzochema mangwana kuti mambo makanditsikirira. Makapa mutongo wenyu musina umbowo. Nyange hako uine mhosva yekutengesa ivhi. 2 masitenzi wakatengesa. Ndoda kuya ndaaone ipapo. Kana ndaaone iwayo una aripo. Ndingabatsira chii chandodawo chandoenda kubatsira iwo? Ukauya nevakuru vanenge vachitsanangura mamiriro azvakaita. Pekutanga panotanga kupokana neni tisati tatombouya ipapo apa pekunzwa kuti watengesa. Zuro ndizuro taive muno mudare uchiramba uchinyima mwana pekugara. Nanhasi mwana usati wamupa pekugara. Ende mwana uyu haasi mwana watanhonga pano pashoground watakutipa pekugara. Mwana wemukoma wako. Chokwadi mambo. Ndo pandakati mambo paya pekugara. Pane dzimba dziri kwavo. Izvi zvinondidzidzisa kuti uri munhu akaita sei izvozvo. Unhu hwemunhu ka unohudzidza mukutaurirana nezvatinoita. Kana ndatiipa mwana pekugara, mwana wemukoma wako, mwana musikana for that matter,
Varitoda kutodzivirirwa kuti vachengetedzwe nemi vana baba. Kuti ungoita shungu rekuti regai ndipe mwana wayo pekugara kuti ndipote ndichimutarisa mwana wamukoma wangu kuti ari kurarama sei, hausi kunzwa zvichikurovesa hana. Inzwa uchingorohwo nehana so. Zvekupa zvepekugara pemwana ndakuudza zvekuita. Ende ipapo handisi kuchinja. Usaite kuti ndikuendese kujeri nenyaya yetunhu tunofanira kuti ungoitwa kanhu kadiki diki. Ndati nyaya yatatasana nayo mudare nhasi, simudza idare riri yekumba kwenyu. Tikurukure takatarisa munda wacho, tine vamwe vanhu vakawanda, tine nguva yekuikurukura nyaya yacho. Ndirege kupa decision pano. Nekuti mashoko aritaurika muno mundeyenyu muri vaviri. Ndoda vamwe vakawanda kudarika imimi. Sabhuku aripo, sabhuku yenyu ndeyanako. Nditembo. Muno mahambo. Ndoda sabhuku nedare rake vange varipo. Kuitira kuti kana tichinge tataura sabhuku anenge bvanyora maminitsi ake. Chobve chave chibvumirano. Kuti ndo zvatakagara pasi musi wakati. Sabhuku achinyora maminitsi ake. Kana ndizopa judgment yangu kunoku, ndiri kupa judgment iri kuenderana nezviri kumusha kuna sabhuku. Ndirege kuti ndaita zvangu kunoku, sabhuku ane zvake uku. Toda kuti tifambirane. Saka pari zvino ndibvumirei kumirira pano. Imi musimudza dare. Masimudza dare munoshandidzana nemukomana wemuno muofisi. Okuudzai kuti tiri kuuya rini. Toda kutsvagai zuva rakasununguka rokuti tinowana vanhu vane umbowo hwakakwana vange varipo. Tokurukura nyaya yacho takatarisa nzvimbo yatinotaura nezvayo. Tinyatsova neumbowo hwakakwana tigonyatsopa muridzi kuti uyu ndiye muridzi maringe nezvinenge zvabuda ipapo. Ndinotenda. Zvandataura zvemusi wemande ngazviitwe sezvandataura. Ndatenda mazvika.